konje epiwe ndanokuba. Mazwane? Ndanokuba bana ndiro mlasina. Unobira wajija. Patinozo patisira utsinye then zvinhu andizvokurasirira ndoti vanhu uya muzotora vanhu musikaziye zvamunoda majinzi but kana ndisisina karwadziwo kuti ndauya zochitora andika then ini ndikapa vanhu zvinhu zitelextelex ndakadhakwa because ndozvinozozivika tauchivhurira kaheti mbijana tinyatona iwe wanaona muri kuvasika amana matora seka ndopengera nokamupengere penga then vanhu sauza ndopenga ekutanga ndoti iwewe ukopa number 1 best 2 panoenda vanhu vakakukopa andikamana ndadomba manhamba imba icheteldini mwana wenyukina ndida makombore namba iyo maimbira akaita Getsa kunowa tarisa kuno kuti kunyatsoona view onanana fire guy ona se muninunure andidi kuzosara muninunure andidi kuzosara ndiri kukumbira nomwari wedenga ndiri kuda pambazi nguva yapera zvose vakandipa jehovha ndotenda nhasi ndozvira upenyu wandiremera nawana nemu ichendovatya vanonaisa mvura votijekesera baba voti pazuva voti panguva usarase tariro kusvika pakusakaza mwari ende shoko randibatabata awaimbobva wandirasa iwe soja lofiri chese neina parakasiyana arikusiyana apana chibaba icho oyo asarapedza song yaimba isi yakwe asi munhu akatanga nemangoma achona kutangira kuenda kustudio tamu kwaduka ndakamona ari ega chizvifambira ndikati nguva newendwa ndinokumbira ameno kana paine kwandokuzivira meja unozviba pako totangidza zvinhu zvanga zvanaka kudasa medzi yakakurira sachitibata vanhu vari siriasi vega vega baba langu tozokonisha weekend weekend futi kwasakanenge aroa ndakamuona ari ega chizvifambira ndikati nguva newenda ndinokumbira topinda mushoma hara zera baba langu Mado uswera kumazwa ya mazwano ndisina mari transport uswera papa mati then vanhu vatofanira kusika nozendizva chikuya kuzerewo handizvoka mati amana hapana pandinozompindwa hapandikuseka masosi kuzerera mana tigasese then ini nafanira kukangana kuti muri vanhu vekuchichi kutamba handizvoka magripi ise job unokuda kuda swega zviri chii pasina andikuzere just do it advice tofanira zoona kuti ko zvinofanira zonakidza kuti inini ndikuita zvinhu zvanotonoti haati nomatisandizerime chino ndamabhulangu titu tikamboita zvinhu zvekushora here kana zvinenge zviklasi titu pane anoonererwa hapana zvinoenderana kazvinza kuti ava tamuresichi iwe ufanira kuziva kuti inini madha angokwanisa kupindura iwewe rafu ndinokwanisa kutuka truti unokwanisa kuzonzwisisa fast then hazvina chibasa utaizeri saka ndadzoka momi zvakuto ndichitasa neni hamusibhambi aika inofanira kutaura something pata stanzi ndakambira ndakaita sei yabudaka magripi kunzobhaidhiengongo waisa mungomwa apa ukaita sei apa itaaaua wakanipote kuti nini yonditorera ndotondiwa ndinonorova nyatsokumbira muridzi waro anotogupa nyebere mupe ive mukuiranere ayewa muna mafishenera mana kakandaika andogare mwanozeri mabebe anogara manje muna mato manje pachakaipa iwe kuna kushumira sirasa ndima chinotanozera nyebe dadasatani mbebe arikugara achiswima bikini top patirwaita msana kunze vakomana vachijima tumavhesi kuketura mbambo msaa vafunze ndasvika nguva guva zvakasima pataizvirima isi zvichirema taitorama kuchitonora vachiongorora kuchipisa yanguva yechizha ndangonzwa ruzha vachitenda mofumasiita mhisha aikona kusara vamwe iwe
usayiphike yelu yamakana senengazela tsipwe waza imbuka yelu wazela yatsipwe wazela magrifi kunyaye busu yekuzanzi ukuthi zamdala bagoyile njengayimonyela tamdala kuna 50 wakatengesa kuti zamdala tamdala aya kule mdala anza akachirwara votengesa manzikilo kaita iyo sawazi yeye inozofamba zamdala wakatengesere bona iyoyo ndikuda mari boys ndaba azo wakatengesere busu Kwe. Mad. Hanzi ko. Eh? Why? Wakutipisa se. Timshayeni. Amseende. Kwenda. Wautotenga umwe mudhara wekuti sewe. Yes. Agripe vape vana vako ungaite sei une mwiri. Boys. Meja. Ndikwanisa kumwa but haya kuda mutengo zvinhu zvanga mani asida kupedza mafaro imi makupedzerwa ini ndinofana mbotanga Kupedza kada upopiwa. aiwa nozvingita tapedza kutomwa mana mwana mufana asingadi Ufara usikadi. Kuti chikwe. Meja. Unfortunately. Auto. Dada kudai. Konjekere sadza. Ana yangu yakurasa nyayo seri. Inini handisi munhu kuti anchakopera maadvice. Ndiri munhu wototi nganditanga ndatombobudirira achona anzi kutemba andakapiwa nemunhu mushini nyebere 1 iwe paadvice inobatsira ufanira sepa upenyu Tengerwa sadza. Aya, kwenda kudheni. Kwenda kudheni. ndochigayi Zinani. ndichiri nani handizvirambe handindizva mani izvezve kuti ndapedza kandikuita Wapedza zvakuita. chachiyezika oisando nyebere mati Eh. I'm back to focus ka. Saba to strategy akuta sei. Tavadzidzisa. Bona? Remove. Baizeri. Ndochigayi izvozvo. Then isusu atabasa nazo tungotauro. Next chi azvinokovesa izvo. Iwe. Then Dara. Wendione wakashoti. Next episode. Not this time ka. Kosi yoko sikafta nichaura. Amana majasi ndo muna matoti. Afambe zvakanaka kuti kachechi. Hata chokwadi mwana. Asiri. Zvino magripa zere ininde ndikwandira weza ndi kwasa funga zvino. Osana machi address ma points asingaiti fundela munhu. Ndakuchererwa ka. Kana mumsi onitoseri mfana mwana uyu achitirira ndakasvika achitirira. Ani mutaurire kuti Mado. Waita bo. Ndabonika. Kuna mana ndikumburu. Meja utenga mino plan don't it. Don't worry. Ndikona kuti wagona uyakangwana anichikorosere meja kuti ndokutera zvakutaura zvine sense kezi mad ugaya kwenda chi palikwa kana 5 pakribi baizeri ndomo bambo eso ndomo tuka vanhu wezere leso ubhataka kudika kuchi ka 5 kako mpanje kuti budget unofara uleso tizwe ndofana tuito ndone ndekomerwa pasino kaipere ezati ndinobudikira zera nochida madoki atinani ndona nozemberwa ubona ndina shiri Nozemberwa nani wewe? Shudu wangu. andipazwe zvawafairira funzo